Masquera say, Muria Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kanagari Chanka Kukuya Panini channel, please don't forget to subscribe. Kama chungwa goroga subscribe, don't forget to comment and share this video. Nas Muria Zimbabwe, takugirai, nyari kupisa, nyari kunetsa, nyari buritswa, mazano PF candidates ekuward 4 kuchiredzi East, avo vari kunzi vava kunetsana vava kubirirana ma-elections pachavo muri Zimbabwe. Zvinomira mushe zvirunzi ma-primary elections ava kunetsa kuzanu PF muri Zimbabwe. Hanzi the provincial PC Brian Munyoro naComrade Mawere hanzi vaonekwa sema-trouble makers, hanzi vari kuwanikwa vachibirira ma-primary elections ari papo. Zvinomira mushe muri Zimbabwe. Nyaya yaburitswa neThe Children of Zimbabwe War Veterans Association vachareva vachiti ZANU-PF candidates in Ward 4 Chiredzi East have expressed concerns over irregularities and fraudulent primary elections. They have cited provincial PC Brian Munyoro and Comrade Mawere as troublemakers who moved around with ballots probably casted for their preferred candidate. Shortage of ballot papers in some areas, which reportedly comprised Comrade PC Munyoro and Comrade Mawere, moved around with ballot papers probably casted for their preferred candidate. Agents refused to sign results sheet, indicating widespread dissatisfaction with the proceedings. 5. Voting was limited to 3 hours from 11 a.m. to 2 p.m., violating voters' rights in the process. 6. The election date was changed to 25 April, from 25 April to 24 April, which disturbs most of the voters. Ndo maburitsiro akaitwa nyaya iyi muri Zimbabwe. Zvinomira mushe zviri kunzi vava kunetsana pachavo, vava kupondorana pachavo muri Zimbabwe, vava kubirirana pachavo. Tisingazivi kuti munoona sei nyaya iyi, tiudzewo zvamuri kufunga mucomment section. Muri Zimbabwe unoziva ndangoti ndingotaura nemi on this thing. Tarirai, da kuti muende painternet, vane access yeInternet right now, muende munotarira mabarracks edu atinawo, like Surisuri, Manyame, handiti ese mabarracks amunoziva. Munotarira kuti pama-elections apedzisira kubva pane a 2018 and now apedzisira kuenda, da kuti muone something kuti ED akadyiwa zvakadii mubaraki. Kana paakawina akawina nemajini ipi, da kuti mungoita that survey. Munhu anonzi ED haadiwe nevanhu. Izvezvi mufanira kuzviziva izvozvo. It's something that handitombozivi kuti ndingatsanangura. Zviri pachena semhanza yembudzi iri mumabvi. Munhu angagwa adiwe, anodiwa nemwana wake maybe, nana Tagwire vaya nana uyo anonzi Chivhayo aiti ndakachibata kuti dzviwe, ndivanhu vanomuda ivavo. Ukaona uri munhu anoda Mnangagwa, brain dzako hadzitofambi zvakanaka. Da kuti mutarire imimi maatakirwa ari kuitwa Holy Ten, Dorcas Moyo. Da kuti mukakaona kaitreka kanongokuradza kuti mwana weZimbabwe haachadi. Izvo zvega. Dorcas Moyo utemwa parufu, just imagine, parufu rwaanonzi anopinjisa. Vanhu havasi kuda. This revolution is not going to stop. It's not going to let anyone stand in its way. This thing is very powerful than you think. It's very strong. Munoona yenyu kufunga mugoti izvi zvakazodai. Okumanaka, we have an option of peace. We have an option yekurana this thing zvakanaka chigotopinda mune zvakanaka. Inini hangu ndowanzoda kutaura chokwadi, but I don't know mukafunga kuti ndochidzira vanhu ndodii. Nyaya dzekuti vanhu mopiwa mari, kana mapiwa mari mobva matanga kuataka varume vakuru vanenge vana Geza vaya musina zvamunoziva pamusoro paGeza nekuspreada manyepo, siyanai nadzo, because muri kukanganisa brain dzevana veZimbabwe. Kana Dorcas Moyo nepower raanaro, not executive power, let me say
nembiri anayo asingatyiwe nevanhu vachimushaudha. Pastor Ian Love anga ari sort of favorite achiita zvake zviya zvimaredhiyo zvisinganzwisike, although hedu vamwewo kubva kudhara taingoona kuti hapana zvaari kutaura munhu, hapana chinhu chonzi redhiyo yeyo ichitadza kungotaura zvinhu. Kana uri munhu wamwari ka John ingawana agurwa musoro wani John achigurwa musoro pakuti kuna Herodhi usatori mukadzi wouyu, hazvisi pamutemo. Saka maprophets should stay in line, votongotaura chokwadi chamwari without fear or favor. It's either vanokandwa mumoto saShadrach, Meshach and Abednego and God protects them through the fire, or they will be crucified like Christ. Still, it's for the greater good of the word of God. But inini ndikataura shoko irori zvinoita sekunge ndiri kukurudzira kuti vanhingirire. Hapana chiprofiti chine chimbori papa, zvigananda izvi. Iyo kapurufu akada mari dzinobiwa kupfuura nhingirikini. Mari dzatonyatsоziva kuti idzi dzakaurayisa vanhu, dziri kuurayisa, dzine makuva mari idzi. Makuva amungandibvunza kuti ndeapi? Imi mari dzemasolar project, zvipatara zvikadzima magetsi uku munhu achioparetwa panoitwa sei? Panoraramika ipapo? Varomeka, geza revolution thing iyi kana ikasasimba, ikasabuda nethis path yairi, it's going one way or the other ichabudirira, but pray that it won't go through a civil war. Tarirai maelections andakuudzai waya akapedzera. Tarirai mutarire kuti surisuri papakamira sei, BF papakamira sei. ED kana akahwina nemajini akadii. Tarirai muende kwese mabharaki ese zviripo paindaneti izvozvezvo. Iwayo maelections ari manipulated acho iwayo. Muri kuziva kuti akabirirwa. Check the data. Just check. And tell me with all your brains dzinyatsoshanda kuti imi muri kungofunga makagara kwamakagara kuti ye tozochikidzirwa tozodai. Of course munochikidzirwa. Just yopfeka t-shirt yegeza. Inini ngadzibude, ndikutodzida hobho dzekupfeka zvimwe zvimanhi ndichatoisa pamota kumashure uku, zvimastika zvezve. The revolution is not going to stop nekuda kuti pana hukura. Hapana, tichafamba nana baba mudiwa atakazvipfeka izvozvo. Tifamba maprovinsi kwese kwatichaenda. Nyaya dzenyu dzekungotya idzi hameno henyu mune hamufoswe henyu, but nyaya yandiri kunyanya kuemphasize ndeyekuti musaita tsika yekungoenda kuita kunge hoto inoenda kurinda mhepo. Kwabuda chichano chakadai chinoita kunge chine vanhu vakawanda, chataura zvakanhingirikina, machifolowa kudai so chaakudhaivhetai, nemi chonokurasirai musango. Iyezve pane nyaya yegesa revolution iri pachena iyi. Nyaya yamakanyatsoona kuti makunzi haana plan. Plan ipi iri kunzi haana? Parliament inovharwa. The most important organ yegovernment yakavhara. Kana zviri zvekunyeka kana pasina plani yakavharirei iyo? Why vakachinja sanyati kubvisa kuarmy? Guys, nyaya ihombe. Ndochete zvandokwanisa kukuudzai kuti nyaya iyi ihombe. General Chiwenga haasi kuda corruption, haasi kuida, ende ndo nyaya yari kuvengerwa iyo, ende ndo song yatinogara tichiimba kuno grassroots level. Corruption iri kuuraya. Makakura kare imi marume wakuru muri kuzviziva. Zvipatara izvi zvakatanga kushaya mushonga rini izvi? Kusvika rini muchingotaura kuti hapana mushonga? Muchingopromiswa chete kwaya the next election vanhu mopiwa maT-shirt nemazisadza nemachicken in. Sure. Munotambisirwa magaro mopiwa akwa. Ndo zvamuri kuda. Tosiya nyika yakadai so. Nyika haisari yakadai, hazviiti izvozvo. It's going to be over someone's dead body. If kana isingazofambi nepeace, hapana umira mushe. Izvezvo muzviziva izvozvo. Hapana umbomira mushe kana. Ende inini ndinofunga kuti
ndiri kuziva hangu kuti mwoyo yevanhu yakagumbuka. Ndinogara ndichiona mameseji evanhu ngatitomborira ngatizombodei guys padzinoririraka. Jesu akambotaura zvikanzi vane nhamo vanenge vachiyamwisa nevane vana vacheche nguva iyoyo. Please hondo hainambomira mushe, hainambomira mushe hondo, haisi right. Let's this thing move with its pace sezvachitori, musaencourage hondo. Ende vanhu vazhinji varakasha nechichi guys ka, warn yourselves pamakagara ipapo. Muine tumaghost account kwenyu, mune muchizikanwa muchiona zvamuri kuita izvi. Mungaanda maine chivenga pamuri imimi. Who are you? Who the hell do you think you are? Pakagara ipapo utanzi hey chivenga azodai, hey nhingi azo hey geza. Ndiri kuona hangu vanhu vanokanda hey vachiita zvimaskiti muchipiwa mari muri mumarokesheni umu, ngatiite skiti hey geza hauna plan hey what and you discourage most people vari kuda kuita move forward. Muri kuda kuramba muchizara muchiita basa kuswera muchiita sinuka muri mos betting muri toti nyika ino iende kumberi. You don't want motanga kuchikidzira vanhu hey vanopfeka matshirt guys ka, hazvisi right zvamuri kuita izvi. Ende vanosunga vanhu mapurisa kuti masoja they were not trained to do that thing. Handisi kukuchikidzirai asi ndikuudzai chokwadi. I'm not threatening anyone but I'm telling you the truth. Havana majere ekukuisai masoja. Marakashi munofanira kugara muchiziva zvamuri kuita izvi. One day, one of those days, you may face the devil. You are just awakening a sleeping giant. Haasi mwana mudiki chiwenga wamunoita zvamunoita izvi. Muchigara nhingi chiwenga chiona hedu vana munangagwa achiita zvauri kuita kuda kuuraya chiwenga. Akabva kure mapoison tisina kutaura nguva inoi yaikuzonzi aizoisirwa poison naMary Mbaiwa izvi. Kumashure kwese even nguva yehondo vachiita zvese zvonana Mugagao declaration zvese izvi mudare rechimurenga nechi, they survived a lot. Even vana Nhari rebellion vese vaiva they survived situations are brighter than this. Paive nemuvengi the Smith regime was yanga yakatoipa, but he survived it. And what is this thing called zvidananda pamberi pake? I'm telling you, Mwari vari kuvhara mhepo yehondo, because even if akaisa go ahead nhasi, kwete kumbotanzi masoja kuti endai munoita zvakati, akazvitaura papublic kuti vano Zimbabwe handei tinorwa zvigananda, hakuri ari kuku. Nhasi akazvitaura, nhasi even akazvitaura na12 midnight. Nevanhu vamofunga kuti havana zvivindi vanonge vatonazvo. Power rine munhu anotrustwa nevanhu. That guy is well disciplined, very disciplined. Hakuna pakamboitwa coup anywhere in the world and a general anoita hand over power kuma civilians. That shows you discipline. And I always say hakuna pakamboitwa coup anywhere in the world and the one aita coup oita hand over power to the civilians. Hakuna zvakadaro izvo zvakamboitika izvozvo. Izvozvo izvo zvinotori Guinness World Book of Records of discipline yemasoja emuZimbabwe. Ndo discipline naChiwenga. He is not power thirsty. Chiwenga is not power thirsty. He is for the people. He went to war. A liberation struggle to liberate our country. Anga asingatozive kuti anodzoka here without shoes. Vakaenda netsoka. Read the history correctly. Mozambique vakaenda netsoka, kwete zvekunzi ndai mutauni mubva mukuwadzana umu moti hatina mabhazi. Vakaenda kuMozambique vasina training, vakanoiwana vako vakatanga kuexcela iyo. And vaita Operation Restore Legacy. Of course, Operation Restore Legacy is something chakanga according to me chakanonoka. Why ndiri kuti chakanonoka? Because tatatogarisa
nyika yanga yatoenda kumawere kudhara, but discipline ine masoja, discipline yaanayo, though anga ari leader weZNU for a long time, aive capable yekungoita coup, but haana, akamira pakaitwa ose madhisinyongoro akamira, andiyo azoti no, this is getting out of hand. Ndobva vatora munhu, vatora vadai so, ndobva vaisa Mnangagwa, hoping kuti zvinhu zvinochinja, nyika yedu inoenda on the path of recovery. But no, Mnangagwa haana kuita izvozvo. Mnangagwa akatoenda mupathi yake yekutokondinya chaitove thirst nacho kuluta, and kudai so akutouraya vamwe vanhu, vakatanga kunzi ningi afa, zvikaramba zvakadaro pakaitwa futi maelections kudai Chiwenga wacho anga akuda kutofa, and nanhasi achiri nethat discipline, akapa command nhasi, kwete kumasoja, kuvanhu, hamurarwe mese vese vana mudha vano vanoisa miswe pakati pemakumbo akamhanya, ndokudza chokwadi, but ane discipline, and he is not power hungry. He hand over power kuma civilians each and every time. That's why we rally behind the Guru. That's why you should rally behind him. That's why the Geza revolution nominated iye anogona kutoramba zvese izvi Chiwenga kuti no ndisi kuda kuita zvese. Why? Because he's disciplined. He's not someone ari kuda aitoda kuritaya zvemilitary zvese otorarama civilian life yake just like his fellow comrades vakanga varitaya vakasiya. But chinoitika ndechekuti vanhu manje vatinei tichiti macivilians havasi macivilians, vanhu ivava vanotoda kuuraya masoja, vana mudhava, vanhu vari so evil, nana Garwe, hameno chamunoisapotera vana Mnangagwa chii, sure. And you tell me with the discipline, munhu haana chaakakutadzirai, nana Mabhuchi nomona hameno Chiwenga munhu akaenda kuhondo akasurvivha mabombs, kwete zvamunoda kuita izvo, kuswera muchiti mukaungana malamari maguta marara mudzimba dzenyu mungotanga kutaurisa, muisiye nemarakashi, muisiye pfungwa iyoyi. You have been warned and been told several times, musaita izvozvo, nekuti vanhu vamuri kugumburisa mumhuri yeZimbabwe. Guru is the only person anokwanisa kuti akaenda pathat power, in fact ane capability yekubvisa yekuleader this country on the path of recovery, honestly right now. Because Mnangagwa akabva akaresigna, whether aitwa pushed out nerevolution, the constitution says whatever happens, pakaitwa impeachment or whatever, munhu anosara achitonga ndivice president, and the vice president haadiwe naTagurei, haadiwe nana Daniel Garwe, nana Chinomona, haadiwe nana Muda. Why? Because haadi corruption. Ndo zvaanovengerwa, ndo zvakafira vanapere njiri nyaya dzikomandi iye command agriculture chichi, muchibribe kamopiwa ka5 kg netunhu tumwe, hameno zvaiitwa zvinhu zvayo hazvina kubuda. Even pakanzi matrakta ari kuuya, makambomaona matrakta? Mbeu yacho yaiuya rini? Yaitouya muna January, handi ndo payaiuya mbeu? Wanga watorimaka kudhara, vazhinji vanga vasingatori zvimwe zvacho. Pfumvu dzatimba oguta, ndo nyaya dzakarambwa nana Ashiri vakadzipfira, nana Sibusiso Moyo, because vanga vari in the military for a long time. They didn't know kuti politics uku haisi nyaya dzemasanji. Vapinda vakuona mari iri kubva kumateksi, mari iri kubva uko, but zvizvi zviri kuitika, matenda ari kudaiwo, vakaona chinhu chakaora, we need to sit down nevakomana kuti taura like normal people. Vakaenda vakada unotaura, pakunotaura paya ndo pavakutouraiwa, vakufira izvozvo, kufira nhingirini chivhayo. Shuwaka zvisi right izvi, then I'm telling you, ndiri kukuudzai kuti hazvina kunaka. Sure, our country should recover from this mess. And Guru pamberi, Guru is disciplined. Guru akabva neZimbabwean military before its birth, ichiri Zanla.
survived vana nhare vese vaya until now. Kasurvive Marcelo Scouts and one of my most powerful special forces Rhodesia. Now tell me kuti anzi emuda and what. Achida kuexercise power, that guy he could have crushed you guys kubva kare kare. Tova nemost powerful militant kudarika zvona izvi zvamunozvimasiya iwo zvakazara. How many people vakaritaya kumasoja uko vanokwanisa kutora nhasi akagadzira militant inokwanisa kuramba ichikurakashai mudzimba dzenyu mese mo. Ngatifambei, ngatifeke matshirt, munhu wese anenge achida kufamba negeza ngatifambe nemastika tirane behind it. Maprofits enyu anenge achikudzai nyaya idzi, hey zvakazodaiwo vachitaura zvinhu zvisina musoro wese. Most of them are not prophets, they are opportunists taking advantage of you. Most of those guys, they are taking advantage of you nekuda kwevulnerability nemunhu akungoita zvisi zvese. And our country should recover from the mess yakapinda kubva kare kare. Let's unite behind the revolution. Let's not give up. It's not a point yekuti tiite give up yet kuti nyika yedu yato North Korea. Zimbabwe kana muine vanhu vamoda kuvhoterazve vanouya zvavanhu vamoda kuvhotera. Handi muchangovhota chero muchimuda hameno wame muchidai chirari chamisa chirari skala, you will be given opportunity yekunovhota. Vanhu moenda modecide zviri paballot modi. Right now vanhu vacho vamoti makavhotera havana kuwina. Hati regime yacho inongorambirapo. Handi ine geza ine action. Let's continue on this path of peace. Tirane tingoita zvatikudzwa. Right now almost 70% of the work have been done per ground. Try on this path right steering. Ava vanoita zvavanoita vachirakashava. Warn yourselves kuti maybe this train can move over your dead bodies. Muzvizive izvozvo, but because those who died for this country, let's say they hear us, let's say ngatimboti vari kutinzwa, though we know kuti pana zvavanenge vakatofa, they can't help us unless we help ourselves. Let's say vanotinzwa, how vanoita sei? Sure kuti wapiwa $400 woitwa murakasha, hamuna mari dzamunopiwa kaimi. $400 nanhasi unei pa$400 hauna pekugara. Most of the people vamwe vanogeza mota kuvari kunzi vanogeza mota vaidhikambena nhingirikina vanakaswera shandiswa kutaura zina basa nerezhima. Haana chaanoita, anogeza mota dzevanhu vachipiwa ma$2. Inini hangu ndinokuudzai muri Zimbabwe murare zvakanaka, asi musavhundutsirwe. Nyika ndeyedu iyi. Hakuna anonzi ma-first class citizens, hakuna ma-second class. Let's move nenyika yedu zvakanaka, zvinoita bo.